bvudzi rako kukura sei? Correct. Bona ndikaramba ndichikuisaisa zvimaoiri zvandokuisa kare zvinhu zvokufambira bvudzi reri zvipenya ndoanzozvona paunombobuda ko baba ningi makati vachadzoka ri Handauti ndombomubvunza here iwe uchindipaka good treatment so baby ndokupa good treatment ndotonyatsoda kuti dai zvazvatogarira ikoko because unoziva kuti inofanira kunyatsoendwa neoil kuita kuti bvudzi rako rikure riri bhoo but honestly shaka inini taura chokwadi unonyatso iwe unondiitira kupinda wakuda kuti papanyukunyuku kuti riri kuziva ka serious sha zvoshuwa here what the tara baba nerimwana komana nerimwe baby wow wadzoka sha zviri sei Mira. Pastor. Mira. Pastor. Oh, thank you. Mira. Hey. Whoa. Chimondize chichi kuchika muno. Thank you. You know what, baby? Uyu muna kuchika chichi muno. No, Mira kane, baby. Arindati. Mira. Urikona kuti chi? Pastor, vamanyatsoudza kuti umwe kwakwira kuZimbabwe ndada kupa surprise. Ndobva ndikuti bhazi raarika anoona kuita accident. Saka nyaya iripo ndeyekuti abva uya uchinamatira atoya ati mhanya pastor kuyozondinamatira. Oh, thank God. Thank God. Pastor asina hembe. Zita. Baba msachi. Zita. Manamatiro anga achiita. Unoziva kuti chiawo. Thank you. Uyu muna kundijairira. Arikuchika chichi muno. Aiwa. Baby. Asina hembe. Tikutotenda Mwari. Saka kuti ndinda all the way from Zim. Namatira iwewe baby, calm down. Serious. Namatira kumawena kuchikichia. Oh Lord, Pastor. Oh, thank you Jesus. You are Alpha and Omega. Pastor, what do you want? I turned this water into wine. Mvura ikachinja kuita wine. Unoziva kuti chipe. Ngatimwe mdi wangu. Inwai mobva mabatanzwa zvacho. Zita You are Alpha and Omega. Baby nanda kusua singaite. Unoziva kuti chika. Pastor pangu achindiudza kuti vachachinja mvura ikaita wine. Ndazviramba. Kana pandizo kuti murume wenyaru bhazi anosvika anytime ika ndichizviramba iyi Mwari akanaka kumana Mwari. Thank you Jesus. Thank you. Yo, wafamba sei naye mdi wangu? Ndiduweka. Wafamba sei? Kana ndipesa wangu kuita show mfike juzi. Inwa.